ndine crush na Mudiwahood. To an extent, ekutenda kambodanana nevamwe baba nekuti vanga vakafanana zvisingaite na Mudiwahood. They looked so much alike. Even though hangu ndakaso to break up navo because he was very humble, very kind, and he was even richer. So I felt guilty nekuti I never loved him. I just liked the fact that he looked like Mudiwahood. So it kind of felt like I was dating Mudiwahood. So I decided to call it quits. Ndinotya kupinda vakadzi. Isoti izvezvi mukadzi wandinaye ndakapfimbirwa navatete vangu. Mukadzi wandinaye kana ndakurara ndinora ndakapfeka hembe. Tinomutya. Zvese zvimadhutisi angu anofanga kuita semurume. Ndinomatya zvokuti mukadzi wangu arifunga kundisiya. But nyau ndinetsa ndechekudai. Akandisiya handisokwanisi kuwana umwe mukadzi nokuti ndinotya vakadzi. Inini ndiri kudanana nambuya vangu, vana amai vemudzimai wangu nyakutumbura. Saka nyaya iyi yanetsa nekuti ndasvika pakudanana navo zvokundakufunga kuramba mudzimai wangu. Ndigarizvangu nambuya vangu. Iko zvino hapana ndatibata bata ane makore anokwana maviri tichisangana kwatinosangana. Izvozvo mudzimai wangu andoti mai vangu anokufarira sika. Apa hazii zvake chikonzero. Dziri nyaya dzemari, kubatsirwa zvese vanondiitira ndofunga ndiri mwana wamukomana. Ipapo ipapo pa ZTNPrime, DSTV channel 294, the place to be.